Nevers Mumba aiwa akapiwa the mandate yekupinda achimvestigata maelections emuna 2023 oitwa interview nevakomana vechinji radio achibvunzwa kunzi aiwa kana muchiti maelections they fell short munenge muchimborevei uye kana muchiti republic yamakati haina kukwanisa kumeeta mastandards kana muchipawo chairmanship munenge muchimboda kuita sei. Sai muna mashoko anobuda panapa achitaurwa kuti bosubscribe oleka kuti on the bell icon. Vakomana vechinji radio vanoposta aiwa the interview ubva vaya vachinyora vachiti if the process is flawed then the results cannot be legitimate. Dr. Nevers Mumba said as he addressed the 2023 elections that this means that Emerson Mnangagwa is illegitimate in the view of SADC. Panamba tikuona kuti Nevers Mumba ari kutoyawo neposition yake achiti aiwa vakomanaka takaita this SIOM report tikaikombaila ndiye the very person akapa the mandate aiwa nahakaenda ichilema. Panapa tikuona kuti ari kuitira mashuki kuti aiwa stands haimbobvi nyange vapawo chairmanship but illegitimate wake haumboperi unongoramba uripo. Anotsinidzira achiendera mberi achinotora mashuki kuti aiwa if the process kana ingori flawed chete aiwa the results cannot be legitimate. Chinotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi tichiona aiwa vakomana vachingoti aiwa illegitimate wemutungamiri wenyika yeZimbabwe haumbobvi but at the same time tinoona aiwa chairmanship unoiswa pane munhu akadaro. Munotidzai mafungiro enyu pina comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.